vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Nyaya yangu mukoma Nash iyo yakamira sekudai so: ininiwo ndinoshanda security guard, ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Saka pamba apo pandinogadha panext door pacho panoitwa zvekun'anga, but sekuru vacho ivavo vanogara vachitongondipawo mari vachindeti kana uri pabasa upote uchizoisawo ziso pamba pangu. Saka nguva dzangu zhinji mukoma ndinenge ndichingotambirawo kudhuze nekumba kwavo ikoko, sezvo vachipota vachindipawo mari pano nepapo. Apa murungu wandinoshandira iye akaomera, anongozviudza kuti as long as ndichibhadharwa nekambani yandinoshandira zvese haambozvifungewo kuti security guard kana achikushandira unofanira kuti unge uchimupawo zvimari pano nepapo kuitira kuti anyatsokushanda nemwoyo wake wose asazorara kana ari pabasa. Saka sekuru ava ndo zvandinovadira. Nerimwe zuva ndakazoti ndichibva hangu kumba ndokubva ndachizodarika nepamba pavo ndikabva ndati sekuru ndoda kuti munge muchindibatsira, ini ndinozviziva uye zvekare ndinogara ndichiona vanhu vose ava vamunobatsira, ko inini kokundibatsirawo tarai muone kuti chibasa ichi chandinoita hachitomborina kana mari zvachose. Saka sekuru ava ivo vakati kwandiri, ini handikwanise kukurombesa. Ndikati wai sekuru? Vakabva vanditi ndinongorombesa vanhu vekuti kana vakaromba vakatadza kutevedzera mhiko dzavo kana zvazopanduka zvinenge zviri zvekwavo, inini nyaya idzodzo ndinenge ndava kusadzipinda madziri. Asi iwewe uri munhu wekuziva, kana ndakakutarisa ndinotokuona sekunge uri mwana wangu. Saka kuti ndige ndichikurombesa handikwanisi nekuti ndinokunzwira tsitsi. Hongu mari unokwanisa kuita, asi handikwanisi kukurombesa. Zvakafanana kuti vana vangu vangauya kwandiri here vachiti ivo vari kuda mushonga wekuti vange vachizoita laki, mushonga wekuti vawane mabasa, kana mushonga wekuti unenge uchingovapa mari chete. Saka sekuru ava ivo vari kuti hazviite, havadi kuti vange vachindirombesa nekuti vanoti hakuna munhu wavakarombesa akazofawo rufu rwakanaka, hanzi kungofa uchingotambudzika chete. Zvino ini mukoma Nash ndichiuya panapa todawo kuti mhuri yeZimbabwe indipewo zvivindi kuti ndinge ndichienda kwavari sekuru ava ndotongonovamanikidza kuti aiwa sekuru, imimi zvamati munozvigona, chindibatsirai. Izvo zvekuzonzi ndichazofa rufu runorwadza zvinenge zvava kuda ini, ndo secret yangu yandiinayo. Ndine mudzimai wangu zvekare ane pamuviri. Sekuru ivava vakatondipa warning kuti mwana iyeye kana kuri kunzi unenge wada kuromba, mwana iyeye haungambomubati nekuti ndiye wauchatoshandisa paurombwa hwako. Zvino ndinoti kana ndakatarisa mudzimai wangu ndinotoona sekunge iye ndiye ari kundikonesa kuti ndinge ndichiita mari nekumunzwira tsitsi uko kwandinoita. Sekuru ava vakanditi namata kana ukaona kuti upenyu hwako hunenge hwanyanyisa kuoma sezvandinoitawo inini. Ndikati sekuru, zviriko here kuti muri n'anga but muri kuti munonamata? Vanhu vanouya kwamuri vachiromba kwamuri but imimi muri kundiudza kuti munonamata. Vakabva vati ehe, ndizvo zvandinoita, ininiwo nemhuri yangu tinonamata. But izvi vakati vanozviita havo in secret, kutori nekuchechi kwavo uko kwavanoenda, asi vanhu havatozvizivi kuti vanonamata. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma Nash, ininiwo ndinoda kukuudzai izvo zviri kuitika mulife mangu. Ndiri mudzimai, ndakaroorwa ndikachatawo last year. Ndainge ndisingatombofungidziriwo kuti iniwo nezvandiri ndichazosvikawo pakuchata. Saka nemurume uyu takasanganawo kunoku kwatiri
kunyika yevatorwa inova iri South Africa. Ndaingotiwo zvimwe kuda ndezvemujolo zvichagumirawo kumujolo, asi akazoti aita mari akabva ati mudzimai wangu kuti Mwari vange vachindiropafadza hunge ndakufadza iwewe, saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunokubvisira mari. Takatoenda kumusha tainge takabata 30,000 ndo yandakaroorwa nayo, ndokubva tachizokumbira vabereki kuti vange vachitipa muchato. Vakatipa muchato mukoma, asi pane vamwe vatete vangu avo vasina kufadzwa nazvo. Vakati hakuna zvakadaro kuti mwana anouya nemunhu wake hamusati matombomuziva, ko kana kuri kunzi anenge akaromba. On top of that vauya futi nemari yakashota. Saka baba vangu vakatombopiwa bad influence navatete, vakabva vatoti no, hazviiti kuti munge muchichata nekuti hamuna kundipa mari yangu yakakwana. Mukomana chindakarwadziwa, asi ndakazotaura navo baba ndikazama kuvaonesa, ndokubva vachizobvuma baba. Mushure mekunge vabvuma mukoma, takazongoitawo muchato umwe uya wekungotiwo kiya. Ino ndakachatira muchechi kunoku kuSouth Africa, ndikabetserwa nevanhu vekuchechi. Zvino mari painge pasina, ndakangounganidzawo mari yekuti tinge tichikwanisa kutumidzira baba naamai uye zvekare nedzimwewo hama, but dzimwe hama idzo dzakazouya vainge vagara vaine mapassports avo because tainge tisisina kana mari mukoma. Saka vatete zvakavarwadza kuti hamuna kunditoresa mapassport, but vanhu vatakatoresa mapassport vainge vangori vabereki chete, vamwe vose vakazvionera. Takangovapawo mari dzemabhazi. Ivo takatombovaudza kuti tava kutaura nevanhu vemabhazi so that tinongokubhadharirai mobva maunzwa kunoku, sezvo muri kungoatenda muchato. Hatifungi kuti mungasangana nezvakaipa, asi vakati handifambe ndichienda kune imwe nyika ndisina kana passport ini, ndokubva varamba. Sezvo vainge varamwa uye zvekare vandibloka paWhatsApp, takangoendererawo mberi neurongwa hwedu tikati hazviitika kuti tinzi tatadza kuchata nekuda kwekuti vatete varamwa. Mukomanashi vatete ava vakazondisendera message after the wedding. Vabereki vangu vainge vatodzokera kuZimbabwe, vakabva vanditi ndiri kunzwa kuti makafara chaizvo, anyway I am happy for you. Ndo message iyo yavakangonditumidzira. Vapedza kudaro ndokubva vabloka. Takazoti tabva kuhoneymoon mukoma, zvinhu zvedu ndokubva zvachizotanga kusununguka paya. Murume wangu akabva achizotanga kutaura navatete. Mukomanashi vaitaura inini ndisingazvizivi. Pandakazofind out ndakapopota, but akabva ati saka wainge uchida kuti ndinge ndichizoita sei, nekuti ndivo vatete vega sezvawakandiudza kuti vasara mufamily. One day we will need her to play a role, so I think it's very wise kuti tisaramba tichingonetsana navo. That was when pavakazokumbira kuti ndige ndichiva unblocker, because I had also blocked her from my side nezvose zvainge zvakaitika. Kubva ipapo mukomanachi pandakazotanga kutaura navo, ndainge ndava kuvarota. Zvekare ndakabva ndachizotanga kunetsana nemurume wangu. Ndaiti ndikanetsana nemurume ndobva ndavaudza. Ivo vaibva vachizondiudza kuti marriage kutoti inge ichitonzi yatolasta, zvinenge zvichitoda kutoti unge uchitoshandisawo mushonga kuri kuchengetedzawo marriage yako. Ndakavateerera vatete vangu. Takazoti taenda kumusha, ndipo apo pavakazondipa mushonga uyo wavakanditi mushonga uyu unofanira kuti unge uchizoushandisa ubikira murume wako. Patakazodzoka kuno kuSouth Africa, kungonoshandisa kwandakaita mushonga iwoyo, upenyu hwakabva waoma. Munoziva kunonzi kuoma kweupenyu. Saka zvinoitika pari zvino ndezvekudai mukomanashi. Ndinogara ndichingoona umwe munhu anopinda mumba apo pandinenge ndakarara, but munhu uyu anoti kana akapinda mumba anotanga kufamba nenhende shure kuzonosvika asvika mubedroom mandinenge ndakarara nemurume wangu. Ndinobva ndabatwa nerimwe dzikirira kutoita sekunge ndichafa. Ndinokwanisa kuzomuka maybe even after 10 minutes. Ndakangobatwa chete nedzikirira. Chinongorwadza padzikirira racho ndechekuti handikwanise kuchema, zvekuti murume wangu he has no way of knowing kuti mukadzi wake akabatwa nedzikirira here kana kuti. Ndinozoti paya kana ndava kunzwa kuti
mweya wangu wava kuenda, ndinotanga kugomera. Saka iye ava kutozviziva kuti kana akandinzwa ndichigomera ndiri kuhope, anenge patori nemunhu uyo anenge akandidzipa. Zuva iro murume wangu paakadzingwa basa the previous night, ndakanonoka kurara. Saka ndakazoti ndava kuenda kunorara, ndipo pandakabva ndachizoona kuti padhoo remubedroom medu painge paine svinga rehuni rainge riripo. Zvinova zviri zvinhu zvakandivhundutsa. Ndakatoshamisikawo kuti ko huni idzi dzaiswa naniko padhoo rangu. Ndokubva ndatanga kuridza mhere because I was scared, uye zvekare ndainge ndichinzwa mutsindo zvichiratidza kuti kwainge kuine munhu ainge achifamba ari kumashure kwangu achida kuuya kuzondikuvadza. Ndichiridza mhere kudaro, murume wangu akavhura dhoo akati kuchi. Mukoma ndikabva ndamuudza kuti tariraone huni idzo dziri padhoo, but iye haana kudziona. Ndakazopinda hangu mubedroom mukoma, but takabva tatotanga kutonetsana, takanetsana zvisingaiti. Then ndokubva achizoenda kubasa mangwana acho. Paakaenda kubasa akandifonera akabva andiudza kuti ainge audzwa nemurungu wake kuti aifanira kuti ange achifambisa nhau dzemapepa in which permit. Kana ukanzwa murungu waunenge uchishandira ava kuti anoda kuti unge uchiita permit, anenge ava kutongoda kukudzinga basa. Saka ndo zvakaitika mukoma Nashi. Koma 9 murume ainge atodzoka, tikazvisimbisa akabva ati harimwe basa ndinoriwana, but kubva ipapo kusvika pari nhasi mukoma zvinhu zvakaoma. Ende ivo vatete paya patinenge tichitambura stereki vanenge vakati zii, kana tikaita sekunge tinenge tava kuda kubudirira, ndipo apo pavanotanga kutaura nesu. Kana murume wangu akanzi abata kamari, ndo pavanongoti ko zviri sei hama dzangu. Then kana zvinhu zvaoma zvekare havatauri nesu. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Zvinhu zviri kuitikawo muupenyu hwangu, iniwo tarisiro yangu yanga iri yekuti dai Mwari sezvo ndichinamata siku nesikati vachinyadzisawo muvengi wangu, nekuti ivo vakatarisira chakaipa chete kubva kwandiri, havana chakanaka chavanotarisirawo kubva kwandiri, nekuti vanoti pandakazochata ndainge ndisisiri mhandara. Hanzi hakuna mukadzi anenge asisiri mhandara anochata, hakuna zvakadaro, muri kungonyeperana kuchechi kwenyu ikoko. Awa mashoko avakataura ipapo patakazobhlokana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine chimukuyu chababa vangu chandiinacho, icho chandinogara nacho mumba mangu. It hurts me mukoma because ndiri munhu wekuti ndainge ndiine tarisiro yekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoroora my high school lover, musikana wandainge ndichida nemoyo wangu wose. But unfortunately mhiko dzangu ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichiroora. Saka iye she got married, but tinopota zvedu tichionana. She does comes to my place and we are cheating, and this is all that I can do with her. Anogara achingondiudza kuti ko ingawani mari unayo, and the way that you are so wealthy, handitomborina kana basa nemurume wangu because iye ndiye ava kutochengeta murume wake kuburikidza nemari yandinomupa, but haatozvizivi kutoti mari iyoyo yandinomupa imari yehurombwa. Let me not talk too much mukoma, zvimwe kuda ndinozonyanyisa kuzviexposa. So what happened was that ininiwo pandakaromba ndaiitawo zvekutengesa dhiziri. Saka taiwanzokuenda kumesina, kana tikaenda kumesina paya taibva tachizotaura nevanenge vaine matracks avo, and matrack mazhinji anenge aine matank maviri like nerear reserve tank. Saka taiti kana tataura nevaya vematracks ndaitsvaka matrack maviri matatu, then tobva tachizofila up mareserve tanks avo aya,
then tobva tachizokrosa. Taiti kana takrosa kudaro tobva tachizodrena dhiziri and driver uya tobva tachizomupawo mari. Saka vazhinji vacho dzimwe nguva you would find out kuti anenge atoudzwa nemurungu wake kuti aifanira kuti ange achizodira dhiziri muBait Bridge pamwe anenge angori kana ne50 even 20 liters. Saka ndaitozadza tengi rake rekutanga minus the 20 liters dzake dzaanenge ainadzo, tobva tazadza zvekare rimwe tengi riya tobva tachizonodrena. Saka ndaibva ndachizotengesera vamwe vakomana fuel iyoyo, ndobva ndadzoka zvekare mumesina ndobva ndahodha. Ndo zvandaingoswera ndichingoita muswero wese wezuva, but zvinhu zvakazodhakwa mukoma mushure mekunge ndatengeswawo. Munongozivawo kuti mulife vanhu tinongonzwirana godo. Pane umwe mufesi uyo ainge achishanda kuZimra, saka takazonetsana because ainge aine umwe mukadzi waainge achifambidzana naye wemuBait Bridge. Ino ndainge ndisingazivi kuti vanodanana, saka ndakabva ndachizomunyenga mukadzi uya ndokubva tachizotanga kufambidzana, ndokubva achizofind out instead yekuti anga achinetsana nemunhu wake, iye akabva anetsana neni mukoma. Saka ainge achitozivawo madhiri angu ainge achindiraramisa. Mukoma akabva achizondirova nesabotage. Mushure mekunge andirova nesabotage ndokubva ndachizotorerwa dhiziri riya and ndainge ndisisina imwe plan yekuti ndingaita nayo mari, ndokubva ndachizorambwa nemukadzi uya. So ndakabva ndachizomuendera kun'anga. Ndichimuendera kun'anga ndainge ndichidawo kuti naiyewo ange achidzingwa basa, anzwewo kurwadza kwazvo. Mukoma nashi ndakazongobetserwawo neimwe n'anga, but n'anga iyi ndakatoona kutoti pamba pacho painge patori nevamwe varume vainge vakabva kuSouth Africa avo vainge vachiti vainge vachida kuromba. Ndikati vanorombesa ava. Saka ndakazogarapo pamba pasekuru vaya, even though vainge vandibatsira vaitondibvunza kuti ko iwewe zvandakapedza newe ko uchiri kutsvakei pano? Ndikabva ndati sekuru hamusati mapedza neni nekuti ndikuda kuti munge muchindibatsira zvekare. So ndakazoti ndapinda mumatare avo zvekare, ndipo apo pavakabva vachizonditi wafunga kuromba? Ndikati hongu, ndafunga hangu kuromba. Vakabva vachizondiudza kuti baba vangu vaifanira kuti vange vachizofa. Mushure mekunge baba vafa, ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa mari, ivo ndivo vaiziva zvekuzoita. Saka mari yavakati vainge vachida yainge iri 800 US. Saka ndakazotsvaka mari iyoyo mukomanashi ndokubva ndachizovapa. Baba vakazoti vashayika. Sekuru vaya vakandifonera vari kumoshwari uko kwainge kuine mutumbi wababa. Ndakapiwa banga ndokubva tachizobatsirana nevamwe vakomana avo vainge varimo mumoshwari imomo, ndokubva tachizoshandura mutumbi wababa zvekuti zvino vainge vakarara vakatarisa pasi. Saka ndakanzi ndinge ndichivacheka nyama kumagadziko uku uye zvekare nemuzvidya. Ndakavacheka mukoma ndichiisa nyama iyoyo mune kamwe kapepa bhegi. Takati tapedza kuita saizvozvo, ndokubva mutumbi wababa takazouya tichitora mutumbi wababa inini nehama dzangu tikaita board viewing iya inoitwa mumoshwari. Hakuna kana akambozvifungidzira kuti baba ndainge ndavacheka nyama kumagadziko kwavo uye zvekare nemuzvidya umu. Baba vakapfekedzwa ndokubva tachizoenda navo vakazovigwa zvavo. Saka sekuru ava mushure mekunge baba vangu vavigwa, ndikangoti takagara about 2 weeks, vakazonditi zvinhu zvako zvaita, uya unge uchizozvitora. Ndakaenda kuya ndikabva ndachizonotora chiri chimukuyu icho chavakanditi unofanira kuti unge uchizogara nacho mumba mako, uye hakuna munhukadzi anotendedzwa kuti ange achichibata. Ndokusaka ndisingabvumidzwi kuti ndige ndichiroora. Kunyange mukadzi uyu mukomanashi paanouya, I make sure kuti anouya ari masikati, then obva azodzokera kumba kwake. Kunyange achida kuita maslip over, ndinotomuudza kutoti kunenge kuine kwandinenge ndichida kuzoenda. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Saka inini ndainge ndimbori mune rimwe group umo makazotumidzirwawo maaudios, ndokubva ndazotanga kuteerera ndikazotanga
ndakakutsvakaiwo paYouTube ndikakuwanai, saka ndangoyawo panapa ndiine secret yandiinayo. Ndine umwe murume uyo wandinodanana naye. Murume uyu mukomanashi ane mari uye zvekare ane mabhazi, ane mabusinesses akasiyana-siyana. Saka pane paakazondiudza kuti kumaini kwake zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Ipapo ndainge ndabva mukumukumbira mari, akabva anditi kumaini uko zvinhu zvakadhakwa, but unotofanira kutoti unge uchitomboita patient. Nerimwe zuva takati tiri kulodge, because he is a married man, tinowanzo kunosangana kulodge apa. Ininiwo I'm still very young, mukomanashi ndine 17 years by the way, saka hazviite kuti angachizoya kuzorara kumba. Ende kana ndichitoenda kunorara naye kulodge, ndinozotobuda usiku vabereki vangu vakarara. Ane imwe ring iyo yaakandipa, yaakanditi kana uchifanira kuti unge uchizoya kuzondiona tichinosangana kulodge, unongosiya wakaisa ring iyi papilo pako, vabereki vako havangambozozvione kuti haupo. Saka ndozvandinongoita. Takati tiriko kulodge ikoko, akabva anditi unonditeerera ndinozviona, but pane zvimwe zvandiri kuda kuti unge uchizondiitira. Ndikabva ndati uri kuda kuti ndike ndichikuitirei? Akabva anditi ndibetsere kuti bhizinesi rangu rekumaini ringe richizosimukira. Ndinokutengera kana kutengera baba vako motikari. Saka iye ari kuti anoda kuti ndinge ndichirara nenyoka. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda anonyepa, but akanditi no, nyoka iyi ndinayo, kana uchida ndinokwanisa kuzokurakidza nyoka iyoyo. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Iye ari kuti sezvo mukadzi wake achembera, anoda inini uye zvekare anotoda kutoti ndinge ndichizoita mukadzi wake. So handiziviwo mukomanashi kuti ndoitawo sei. Ndongorara nenyoka yacho here sezvaakataura. Akati kana ukangorara nenyoka yangu ka1 zvinenge zvatoita bo. Mabusinesses emurume wako, your future husband, anobva atotanga kutosimukira zvekare, then unobva wazototanga kutonakirwa neupenyu. Ndichikuendesa kuDubai uri wega kana nemafriends ako. So I really want that in my life. I want a man, I always wanted a man who spoils me. This guy used to spoil me, but iko zvino zvaachakwanisi nekuti mari haasisina, even though aine mabusiness akawanda. Ari kuti zvinhu zvacho hazvisi kunyatsokumufambira zvakanaka. Should I help him sezvo iye aimbondibatsira? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi should I help him sezvo iye aimbogara achindibatsira. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.